Saka there is excellence in all works. Pamunhu ane mweya waMwari. Hakuna munhu ane mweya mutsvene waMwari anoti akaita chinhu vanhu vese vanoshora nekutuka vachiti chii chaitwa apa ichi. Kana waane mweya waMwari unokupa unyanzvi hwekuita zvinokupa unyanzvi. If you love me, keep my commandments, and then I will. Asiwai zvakare vana vaMwari mufanira kunge kuchingamidza kuchirongwa chedu chamazuva ose kunhai pastor. Pachirongwa chino kuno watanga kuti bata tiri kuedza kubatsirana kupindura mibvunzo yetogononge tinayo inopinduruka nebhaibheri. Saka namini wenyu mubvunzo wamuinawo sunungukai kutitumira panhamba dzinoti 0772918335 kana muri kuona paFacebook munogona kungoisa kuma-comment section mubvunzo wenyu. Mwari achitipa nguva tinobatsirana. Toda kupinda mubvunzo wabvunzwa nhasi uri kuti iwo kunhai pastor, unoziva sei kuti wagamuchira mweya mutsvene after baptism? Ndoda kudai kuti ari kubvunza mubvunzo uyo akambotarisa mimwe mibvunzo yatakambopindura maringe nekubhabhatidzwa nekugamuchira mweya mutsvene. Saka akuti ndinozoziva sei ndabhabhatidzwa asi ndinozoziva sei kuti ndagamuchira mweya mutsvene? Pane zvinhu zvakawanda zvinoitika kana munhu agamuchira mweya mutsvene. But ndirangohighlighta 4 kana 5 chete nekuda kwenguva yedu zvandofunga kuti zvakanyanyisa kukoshesesa uye izvozvo hazvigoni kuti zvisaitike pamunhu kana achinge agamuchira mweya mutsvene. Chekutanga ndagenda ndaverenga vhesi then ndozotaura kuti chii chinenge chichiitika. Toda kuenda kuna 1 Samuel chapter 10 verse 6 inoti, then the spirit of the Lord will come upon you and you will prophesy with them and be turned into another man. Ndopfungwa yandiri kunyanya kudayo kana when the spirit of the Lord is upon you, you should be turned into another man, which means there must be a character change, there must be a personality change. Hazviiti kuti munhu anzi ane mweya mutsvene ongoramba ari the same person waaiva asati agamuchira mweya mutsvene. Saka pane shanduko inofanira kuonekwa paunhu hwemunhu kana mweya waMwari pamusoro pake. So batai chekutanga, character change, personality change. Unhu hunoshanduka for the better kana munhu ane mweya mutsvene waMwari. Chechipiri, Exodus chapter 31 verse 2 na 3 inoti iyo verse 2, behold, I have called by name Bezalel, the son of Ur, the son of Hur, of the tribe of Judah. Verse 3, and I have filled him with the Spirit of God, in wisdom, in understanding, in knowledge, and in all manner of workmanship. I like this verse so much. And ndazadza Bezalel mwanakomana wa Uri nemweya waMwari kuti ave nenjere, ave neruzivo, uye ave neunyanzvi pamabasa amaoko. Mweya waMwari wakaiswa pana Bezalel so that he could be an expert in workmanship, in all manner of workmanship, pakushandisa maoko. Kureva kuti chimwe chinhu chinogona kungokuonesa nyore kuti mweya waMwari wapamusoro pako kana uchinge wagamuchira Jesu ukabhabhatidzwa uine mabasa aunoita, kungava kuruka, kungava kupenda, kungava kuisa matiles, kungava kuvaka, whatever it is that you do, there must be a certain level of unparalleled excellence to whatever you do. Saka there is excellence in all works pamunhu ane mweya waMwari. Hakuna munhu ane mweya mutsvene waMwari anoti akaita chinhu vanhu vese vanoshora nekutuka vachiti chii chaitwa apa ichi. Kana waane mweya waMwari unokupa unyanzvi hwekuita zvinhu zvako nenzira yakakwenenzverwa. Unokupa unyanzvi hwenjere, unokupa wisdom. You can be able to discern nekuziva kusarudza zvakanaka nezvakaipa kana mweya mutsvene waMwari pamusoro pako. Chechitatu, kana mweya mutsvene waMwari apo, kana kuti chinoita kuti mweya mutsvene atombovepo in the first place, rogaitanga na John chapter 14 verse 15 ndozoenda pana Acts chapter 5. John 14 verse 15 and 16, if you love me, keep my commandments, and then I will pray the Father, and he will give you another helper, so that he may abide with you forever, the Spirit of truth, whom the world cannot receive. Kana muchindira muchachengeta mitemo yangu, kana maita izvozvo ndopa ndichakumbira Baba kuti vakupei mumwe mubatsiri kuti ave nemi nekusingaperi, iye mweya wazvokwadi. Saka mweya mutsvene haaendi pamunhu asingateereri Mwari. So ukasimisira kuti uda kuteerera Jesu Kristu, mweya mutsvene anowa pamusoro pako. Kana waimbova munhu aityora mirayiro yaMwari, mweya mutsvene kana pamusoro pako anokupa simba rekuti ugone kuchengeta mirayiro yaMwari. Kana zvaisimbokunetsa kusaba zvinhu zvavanhu vangozviona, kana mweya waMwari pamusoro pako unototora, hamusimi here madonedza chinhu ichi. Kana mweya zvaimbokunetsa kusateerera vabereki, kana mweya mutsvene waMwari pamusoro pako,
you become an obedient child. Kana zvaimbokunetsa kusachengeta zuva resabata, kana mweya mutsvene waMwari pamusoro pako, it's not an issue. Chinonetsa vanhu nhasi, it's because people don't know kuti chii chinogona kuitwa namweya mutsvene mumunhu. Mukaerenga Acts chapter 5, should be verse 32, I think. Let me check here. Yes, verse 32. And we are his witnesses to these things, and so also is the Holy Spirit, whom God has given to those who obey him. So the Holy Spirit and obedience, those things zvinofambidzana. Hakuna munhu ane mweya waMwari asingateereri Mwari. Saka kana wane mweya waMwari tinoona nekuteerera Mwari. Then ndikandipetse ndiri pana Acts chapter 1 verse 8, another sign inoratidza kuti mweya waMwari pamusoro pako. Acts 1 verse 8, but you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you, and you shall be my witnesses to me in Jerusalem, in all Judea and Samaria, and to the end of the world. Hazvigoni kuti ugamuchire Jesu wobhabhatidzwa wogarwa namweya mutsvene ugonyarara kuti zi wotadza kusheya nevamwe nyasha dzaMwari. Saka another sign yekuti mweya waMwari pamusoro pako, you feel it's natural for you to witness about Christ to other people. Hakuna munhu ane mweya waMwari anonyara kupupura zvaJesu Kristu. Kana mweya waMwari pamusoro pako, you are not shy, you are not ashamed to speak about Jesus Christ. Ndo zvawakaita pawakashandura Paul, mweya waMwari. I'm not ashamed of the gospel. Yeah, it may be foolishness to those that think they are learned, but it is the power of God unto salvation. So ndo imwe sign inokuratidza kuti mweya waMwari pamusoro pako, regardless of the position inogona uinayo musociety, but unotogarawo pasi nevanhu uchitodzidza shoko raMwari, unotoshamisika kuti uyu anotyisa uita tikuziva kuti anotogarawo pazvituru achitaura nesu nezvaMwari. Iyo isign yekuti mweya waMwari pamusoro pako. Mwari atikomborera atibatsire. Amen.